tichafara basa rapera, tounganidzwa kumusha, apo toudza misumbu kuJerusarema itsva. Rufaro, rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya musi toungana kumusha, toimba nziyo dzakanaka nemoyo yedu yotenda, Kristu mamboto mukudza kuJerusarema itsva. Rufaro, rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya musi toungana kumusha, rufaro runotirindira nedzimba zhinji dzawakwa, Jesu iye wakadzira kuJerusarema itsva. Rufaro, rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya musi toungana kumusha, rufaro, rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya musi toungana kumusha. Toda kumuchingamidza mose pachirongwa Family Matters patinotaura nhaurwa dzemhuri. We are so passionate about the family and tinoshuwira kuti iko mhuri dzigare dzichifara. KuFamily Matters tinotaura nyaya dzese, hakuna zvikomo zvinonzi zvinoera kana kuti marova mbiri anonzi akarebesa, ese tinotaura nawo panapa tichiona kuti iko rasiwa ratitasa tinoponda dzisingapondeki. Ndo chipo chatakapiwawo naMwari. Toda kutenda mukati mezuva ranhasi. Ndachida kuti musangane nevadare vatiinawo vatiri kushanda nawo mukati mezuva ranhasi. Totangira kunoko. Makadi vatariri indinonzi Edmund Maputi. Thank you. Yes. Makadi vadiwa vatereri nevatariri indinonzi Rotina Mafume Msara. Thank you. Kwasiso kwamuri Amanisha Mwari kure nepedyo zita rangu Mrs. Chinengo. Thank you. Yes. Makadini wadiwa watereri Amanisha Mwari ini ndinonzi Alois Nyamazana. Thank you. Yes. Kwasiso kwamuri Amane Hanzvadzi indinonzi Watson Mbiriri ndiri mufundisi kana ngoti gono. Toda kutenda chose gono. Maita henyu ini zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira musokosvi paFamily Matters. Toda kutenda nevadare vatiri kushanda navo, vandinoshanda navo, vanoita kuti chirongwa ichi chisimbe, chirambe chichienderera mberi. Mukati mezuva ranhasi gono, ngatibatsiranei panyaya iyi. Ikaregera kutaurwa nyaya iyi I can see it yes mberi uku. Nyaya tiri kuda kuti taure nhasi gono ndeyekuti iko musikana anogona kubetsera here mukomana wake kuzviroora. Nyasobatai mashoko iwaya. Okay. Handina kuti musikana anokwanisa kubetsera here mukomana wake kumuroora. Kuzviroora. Handiti muri kuona because kubatsira kumupa mari zvinoita sekunge wabvisa mari yekuroorwa kwako wewe. Zviri kuitika but nhasi tatichida kuti iko tione kuti iko idi shuwa zvinokwanisika here kuti zviitike, zvigobetserei kana kuti zvinorwisana nezvipi mukati mekugarisana zvakanaka mune ramangwana. Handiti muri kuona. Ndo nyaya yatiri kuda kuti titaure nezvayo mukati mezuva ranhasi. Gono nyaya yedu tachida kuti titumbure nepapa.
kuwanikwa kune significance here yakuinako chaiko kwekuti iko kana munhu achinzi aroorwa abvisirwa zvine zvazvinoita here zvine kakuumbiridza here kana kuti zvinhu zvinongoitwawo zvakada zvekuti kunyange zvikaregerwa hazvina basa mani kuvanhu vatema handiti muri kuona nyaya tiri kutaura panapa saka ngatipataurei significance yekuti munhu aroorwa vana mai ndimi munoroorwa mototibatsira panapa vana mai Chinengo kuti iko significance how significant is it kuti iko munhu abvisirwa munombonzwa seiko kana pasina kana chakabviswa kana kuti dzauya dzichitsika vana mbuya navana tete vachipembera kuti mwana wanzvadzi yangu aita sei awanikwa. What is the significance? Tinotenda signor, ndachida kuti nditi ine normal African setting nyaya yekuroorwa kwemwanasikana wekuafrica inokosha zvakanyanya. Chaitorera kubvira kumashure kuhistory kwedu mukatarisa in the natural African community mwana aiti kana achiroorwa kwaiendeswa mapadza mombe nechii and that accumulation of wealth it was a symbol, status symbol. Kana wainzi uri munhu kuafrica zvaiverengwa unzi une mombe ngani kumapadza unawo here sababa pamusha saka baba kana vaigirwa izvozvo nevakarabhu nevakwasha zvaivasimudzira kunyange mucommunity padare ndofunga vaitochinjirwa chigaro zvichivapa ichiri nani nekuti kwavo kwaane vakwasha nekuti vakarodza mukunda zvikuru sei achiroorwawo nenzira yakanaka. Saka in Africa chinhu chakakosha zvakakura zvikadaro then zvakakoshera kuvabereki zvinokosha futi besides accumulation of wealth zvinokoshera futi respect kukudzwa kumunhu akauya akakubvisira pfuma kuvabereki kwako aremekedza iwe pamwe chete nevabereki vako aratidza kuti wakakosha zvakakura zvekuti anoparadzana nepfuma nekuti kunyange shoko raMwari rinoti where your treasure is your heart is also. Saka that's a sign of real commitment to you aroorwa wacho necommitment even kumhuri yako. It's like someone is saying ndakukoshesa kusvika pakuona kuti handingangokutori ndoda kunoremekedza vakakuchengeta kuti ndizokuona wakatsvinda uri tsvarakadenga kudai. Saka zvinokosha zvakakura zvikadaro. Saka mwanasikana wese kana kuti mudzimai wese anogona kunge akamboita zvekutizira kumachiroko anotoshuwira kuti baba Georgina dai vaendesawo pfuma. Zvine respect futi yaanotoena iye kunzi mukwasha akauya akabvisa pfuma tinoreva kuti mwana wedu mwana kwaye akazvichengetedza ane hunhu kusvikira ava vauya because kunoya kunoitwa manegotiations kunouya vanhu vakuruka mazisekuru nechi ukana vasimudza vakwara wavaya netsvimbo dzavo kudai aiwa wakosha saka zvinokosha zvakanyanya. Saka iwewe pachezvako zvine kakukupa kuti iko vakomana ndakosha zvine kadhati. Hanzi zvine kadhati pane kungotorwa ungosvika unge mhepo pamusha handiti ndizvo even kwaunoenda kwacho vanosvika vachikuremekedza unlike angofuma apo kunzi George atoone mukadzi zvasiyana nekuti vana baba ndafunga kuti ndakura woudza vakuru zvakanaka woenda navo delegation yodzoka ichipa feedback kune vakasara uya paanozonzi muroora achishonongorwa kudai vanenge vakamuremekedza kare. Thank you so much. Mai Musara yekubvisirwa iyi imboyanzotiudzai inotekenyedza seiko pamwoyo kumadzimai? Inyaya chaiyo inotonakidza madzimai and zvino mazuva ano I think zvakutoitwa zviri very elaborate and flamboyant yatova maceremony chaiwo I think takudzokera kuya zvaimbokosheswa kudaro. I think our sense of identity iri kuita wechimprova zvekuti roora iri takurikoshesawo chaizvo takutoita uri mutambo wekuti vanhu vanyatsofara tinyatsoona madress tinyatsoona chii and so forth. So I think this generation is also appreciating ceremony iyoyo yeroora yavakuitwa judging from the way they are willing to invest the day and saka I think inguvawo yekuti vasikana vedu the young generation mamillennium are cherishing as well kuti tiri kuroorwa and it should be a special day. Thank you so much. Gono ndiri kuona muri kugutsurira mune wakunda akaimi ndizvozvo zvichibatanidzira pakuti kana transaction kana tingati chiitiko chinoisa mutsigo
paukama kana kuti chino-officializa ukama. Inoda kuti chino munoona nyika iriko kandeya Jehovha yakasikwa. Asi panozoita mugano kuti apa ndo panotangira stand yangu. Pane hoko. Hoko iyi inoreva zvakawanda. Saka kana munhu achinge aroorwa pane hoko. Haisi singori nyika yaJehovha, iyi stand yemunhu. Are you getting that? Saka kurovera hoko kunobva kwaita kuti this piece of land yaane zita inotozivikanwa yakanyorwa ine madeeds. Haisi zvongoti unongoti ndichinadzo mbeu yembambaira I think inogona kukavha pesapa nepapi apa pane varidzi. Saka ndo zvazvinoita ende zvinounza mhuri kumukomana kumusikana. It's no longer just these two. Zvakuunza mhuri mbiri into dialogue dzochiwirirana kuti idi pane zvaitwa vana pane zvavaita zvakadaro zvokuti vabva vaisa masignature avo vekuku nevekuku ende ndo amagarantuas ezvaitika apo ende support system yavepo pane zvokuti vanhu vakangonzi anotenga pizza inonaka saka ndiyo ndakuenda naye. Hazvina tete anozvimiririra zvinhu zvakadaro. Ende ndakaona kuti iyo support system iyi kana yapo ende haingouyeka pazvinhu zvisina kurongeka. Zvine urongwa hwekuti mwana anotaura kuti ndakura, ataura kuti ndakura, podedzwa bamukuru inzwai zviri kutaura mwana. Sekuru wouya hanzvadzi yamai, muzukuru wenyu ndo mashoko ari kutaura. Then moenda kunotiko musvike mumusha wevanhu. Zvine urongwa uhwohwo. Kana urongwa uhwohwo hwaitwa ndiri kuona kuti patoestablishwa officially a support system. Ende muri kuona support system ikai ndo inogona kukurambirai kuti hazviite. Wangouya rimwe zuva uchitaura kuti ninga handichada. Uri kutaura kuti ko pawakamutora wanga uri wega here zvawauya wega nani. Handiti muri kuona. Saka I think that support system is very important. Vanyamazana. Rora yakatinakira. I think ndo chimwe chechinhu chinodefine who we are as Africans. Kana takutaura panhau dzekuroorana. Zvinonetsa kuti utaure muAfrica kuti ndakarora usinganozikani kwanatizana. Ipapo haugoni muri muflati yenyu kuJoburg. Hazvinge. Saka inotori tsika inodefine who we are as Africans. Not only who we are but it also defines our marriage. I think problem inozongoya kana yakuabuswa. Pane pandiri kufunga kutiko inyange yakatinakira but zvimwe zvaakuitika modern days maybe tichazozviziva as we proceed zvinogona kuita kuti iite some challenges dzinoda kuti dzigadziriswe ende inogona futi kutozovhiringa even marriage yacho kana paine zvinhu kana isina kunyatsa kuhandlwa zvakanaka like maybe kachajire maybe even perception about it kuti sei ndiri kumbobhadhara pfuma yacho ndo zvimwe zvinhu zvinoda kuti zvigadziriswe zvatiri kufunga kuti maybe as we discuss tinge zvimwe zvizobuda pachena. But otherwise mai vanobvumidzwawo kuti iPad yemafukidza dumbu. Alright. Thank you so much. Dr. Maputi, you wanted to say something. Yes. Rora rakanaka pakuti it's a measure, it's a screening measure. Okay. Because nengari kuti tikutaura about wealth. Rinopa confidence kune vanhu kuti vazive kuti whoever ari kuuya achiti ndiri kuda kutanga izvi means well. Or is serious about what they are saying. Alright. Yeah, zvangofanira kuti kanyange mota ikanziri irapo or whatever think product of value ikaiswapo ikasachengetedzwa nyangwe nematsotsi anongoya achingotora. Handiti. But in this case family tingangoti kuda kwemusikana handitika because apa takutaura context yeroora richibhadharwa nemukomana but in other cultures rinobvawo kumusikana richienda kumhuri yemukomana in whatever family setting vari kuisa ka security measure
before tatanga kutaura ngatimboona kuti are you serious or not. Saka it's also a security measure for the family because I know the person is serious. Ndinofunga kuti it also communicates commitment yemunhu. Unoenda unotora sekuru wekuchitomborwizi tete wekwamurewa vagoungana vanana tete varuda madrinks pastation yega yega varuda bhotoro ndiwe uri kuzvisponza zvigodaro mugonovamirira kumusha. It's a process here yakadere kuti iko vanomerwa nazvo vasina mwoyo murefu vanogona kuti vanana tete vaungana kuti handichazvida handiti muri kuona nayo chete. Saka ndinofunga kuti iko zvakakosha. But ngatichipindai manje pakuti iko in this very significant ningirikiri event inoitika pakugarisana pachishona. Zvinoitika here kuti iko mukomana abatsirwe? Zviriko here? Because ndakakuudzai kare gono kuti iko ndimi munoapproachwa muchinzi tosvika here nenyaya yekunasira muchisefa ende mimi matingaipinde padare. Hatidi nyaya dzekunyepera vanhu vakagarisana zvakanaka. Zvinhu zviri kuitika here zvimaimusara? Chokwadi zvinhu zviri kuitika. Zvakadaro zvokuti vanhu vari kutobetserana. Reality chaiyo iri on the ground. Asi ini ndiri kutovoonawo kuti mutsika yedu zvinenge zvaivaoneka kubetserana kaivako. Takatarisa nyaya yekutema ugariri for example. Kuti murombo munhu. Saka tezvara vaizoti mukwasha anenge adi zvikoniwa zviri kumukunda ngaavuye hake ateme vugariri ari pano. Saka kutema vugariri uku kwaiva kutobetsera kamukwasha. In other words baba vaitobetsera mukwasha wavo kuti rega tireize roora yemwana wangu nekuti vanga varecognize kuti capacity inenge yakadi yakashoma pane iyi. Saka intovonavo kuti ziso remusikana rinogonavo kuona kuti capacity inenge yakadi yakadereravo inenge yakati dzikirei. Ini ndine capacity yakati kwirirei. But maybe chinozoshayikwa institution inogona kuzoprotecta musikana uyu kana achinge abetserawo capacity yemukomana kuti security neassurance yekuti mangwana handizomuki njihi handina kuroora wakazviroora handiti ndiwakanobvisa mari kuna baba wako. Institution inozoprotecta musikana. Apa institution iyi yanga iriko yekutema ugariri yaiprotecta baba vemunhu. Hapana munhu aizoti mukwasha hana kuroora hanti makaita kuti adhige makomba emunda nemhaka yekuti chinhu chakaitwa institutionalized. Saka chatisina isusu institution inozoprotecta mwanasikana arealize kuti capacity yemukomana inenge diki. Makuma ichirasha because izvi zvakatoisirwa tafura yekuti zviitirwe. There was a round table was provided. And it was recognized. Kuti kana mukwasha ashaya badza nechimbudzi nechimombe anokwanisa kuuya oshanda pamba pababa. Zvakagamuchirwa izvi. Saka muri kuti inini izvi zviri kuitika but changoshayikwa itafurawo. Vanasikana havana tafura. Alright. Oh, thank you so much. But tiri pakuti iko zvinhu izvi idishuwa zviri kuita sei izvi? Zviri kuitika maichineko. Ndachida kuti ndifambe nepakati siyana zvishoma namai Musara. Nyaya yekutemwa kweugariri ndinoona sekuti haasi musikana aiti chiuya uteme ugariri, ndizvo here kana ndiri correct? Ndizvozvo. Vabereki vemusikana ndo vaipa mukwasha mukana wekushanda nenzira yaanokwanisa. But haasi musikana aiikwipa mukomana kuti chiuya ushande this way kufamily yangu. Saka ndoda kuzvitora nekuti kwatichaenda ndekwekuti zvinoita here kuti mwanasikana abatsire, ndizvo? Ndokwatiri kuenda. Kuti zvinoita here kuti mwanasikana abatsire mumwe wake kubvisa pfuma. Toda kuti tidzokerei kumashuta mbijana kuti kana tiri kuno kuAfrica kana ndisiri kurasika significance yeroora ndeyekuona effort necommitment yemukwasha independent of the girl waari kuya kuzokumbira.
ndizvoka Alright. saka ndiri kufunga inini kuti zvinonotisiya neimbichana kana zvikainitiatwa nemusikana like maimusara kutaura nyaya yakanaka yekutema ugariro kuno kuafrica vana tezvara chaivo vanoziva chinonzi significance yepfuma ndevaya vasinganyanyi kutarisa kuti mukwasha auya nemombe 100 here kana kuti nemombe 15 chavanoda icommitment yemukwasha wavo nechimwe chavanenge vachitarisa ndechekuda kuona kuti ane capacity yekuzochengeta mwana wedu here ndo zvandinoona vachinyanya kutarisa saka ndinoona sekuti zvinongonotisiya neimbichana kuti zvekutema ugariri ndana tezvara vaiona kuti uyu munhu ari committed ende munhu kwaye anoda kuchengeta mwana wedu but capacity yekuti auye nemombe nemapadza negoridhe haana ngaachiuya ashande tione timezhe commitment yake ndizvoka saka ndikuona sekuti significance yeroora inonyanya kubuda kana musikana akati seberei zvishoma mukomana anogona kubetserwa nekunzi natizvo vanogona kumunzwisisa kumutambira kuti uyu murombo but zvikauya zvichibva nekumusikana ndiri kuona kunge zvinozoita dambudziko mumarriage iyi pangwana. You see it, yes. All right. Both points dzakanaka kana mambozviona kutsindira kwamaita kwakanyanyisa kunaka chose because memsaraka vari kutaura kuti iko zvaivepo zvekuda kurerutsira mukuwasha zvagara zviripo handiti muri kuona endewo futi kutema ugaririka hawaitonokumbire iweyo kuti saka ndauda kutema ugariri musikana pamwe aitokutipa kuti chitombotaura natete vanotaura nehanzvadzi yani yavo kuti iko munhu ari nani fani asi mombe dzakashota mazuva ano pakapinda chirwere chiya dzakamba but munoziva kuti pamatsimbidzira vana mai pakanaka pakuti iko in the African context it was zvazviriko kagepi kekubatsira mukuwasha handiti muri kuona it was them but isusu patiri kuda ndoparari kutaurwa namai Chinengo patiri kuda kubaya nhasi ndepekuti iko musikana direct angatsvage here pfuma yake iye handiti muri kuona otambidza mumwe wake oti chienda unovapa handiti saka mubvunzo watatiinawo hatisi kuti iko zvinoita here tati zviri kuitika here zvinhu zviri kutoitika here in the situations dzevana vedu pavari kukura handiti muri kuona nayo ichiripo gono mandinzwa here ipapo ndiri kupa dzakateya yes zvinhu mumakombi matinofamba umu tiri kunzwa kuti zviri kuitika munguva dzino dzatiri kurarama inyaya itori pakati pedu nyaya yamuri kutaura iyoyi yekuti vari kuvasikana vari kuti zvinhu zvitofambe pakutongoda kuti tichitongobetserana zviri kuitika kune vakatowanda vari kuita zvinhu zvakadaro. Thank you so much. Dr. Maputi, ndinoda kuwirirana nawo gono panyaya iyoyo nekuti munoona even imbalance yavapo hatingaiti imbalance ndisaiti imbalance but vanhu vechidzimai vari kusumukira mudzidzo. On the other hand tinoona kuti kune vanhu vechirume vakawanda vazhinji vasiri kusumukira zvakare. Saka panosvika point yekuti mwanasikana anga achidzidza ari kuchikoro kuda akaenda akaita first degree yake akaita masters yake zviri kufamba kochizoshayikwa mukomana ava ready anogona kusangana naye panguva yaari kuda kuti no, I think now I'm ready for marriage to meet them at their point of need. Saka pasvika ipapo shamwari yacho anayo aiwana handiti and pane vamwe vese vaambowirirana navaya this one seems to be a gentleman but then the money is not there. But apanguva iri kufamba but on the other hand now her account is looking very healthy. Nyange akabudisa yacho inodiwa ipapapo haana injury yaari kusafa. Saka it's a really a dilemma now. Nditi kutaura but mwanasikana ari well learned anogona kuarticulate maissues ake anogona kubatanidza A and B and C and say kuti ndoita sei that being the case therefore or hence and so on achibudisa mashoko ese akuchibuda manje kuti saka what do I do? Do I let him go
because haana mari. After all, what is marriage? And tichazobetserana kuti wane mari. This is from her point of view. Saka zvinotoitika zviri kutoitika. Tingati iko tichitarisa kuti zviri kuitika, tawirirana kuti zviri kuitika. Vanyamazani tibatsirei, maybe from there tichitarisa kuti iko ndezvipi zvingave zvikonzero zviri kukonzeresa kuti iko izvi zviitike izvi. Vakomana vari kunyimwa mabasa here kana kuti chii chiri kuitika? Yeah, I think wamaputi wanyatsa kuleya foundation even vamwe vadare kubuditsa pfungwa yekutiko we are living in a very globalized world yekutiko on the labor market madzimai nevarume wese vari kuwana mukana yekupinda. Saka zvinogona kutoitika kuti mukomana oshaya basa pane musikana wakari pachi basi time yekuroorwa yasvika. But I think chimwe chatofana kuunderstanda ndechekuti I think in Zimbabwe about 3 types of marriages. We have the 5.11 yekucourt, we have the registered customary marriage, and we have the unregistered customary marriage. Saka kazhinji kacho ndinoti ndingobuditse pfungwa yekuti vanhu vanotoroorana because ukaenda ne5 ukaenda kucourt awakubvunza kuti wakabvisa pfumero. Koti unogona kutongosvika magistrate mawitness kana aripo ari kusaina, then as long as you're above 18 marriage can take place. Saka nemweni nzira kuti zvinhu zviri kodi zviri kutoitika ende zvinotori pamutemo ndengopfunga atofana basa. Saka zviri kutokonzeresa ndakudzoka mubvunzo wenyu zviri kukonzeresa kuti zviitike chekutanga chacho unotori mutemo because unobvumira vanhu kuti zvidi zviitike as long as paine consent. Kana watowirirana mukomana nemusikana pangori neconsent it's okay, but chimwe chacho chinokonzeresa inyaya yekutoshaya mari because not muitise scenario yemukomana maybe ari kuchikoro musikana mari andori nayo handitika wana watodanana ende wada watowirirana but mukomana akada kuti atizise futi kuchechi kuri kumusenja kuchechi ari kudi ari kusenja musikana ari kutofila kuti I'm now ready for marriage ende zvikwanisiro zvacho zvinoita kuti ndibatsire mukomana wangu kuroora ndinazvo ende isusu tatowirirana. Saka ndio zvimwe ende kana watoroorana vanogona kutoenda kukoti woto-officialize marriage yavo zvinotodi zvotofamba. So those are some of the reasons zvinogona kukonzeresa kuti mukomana zvikwanisiro haana, musikana zvikwanisiro, but society futi iri kusapressure society, maybe nechurch iri kusapressure kumusikana every mai wadhoka wasangana naye kocharoorwa rini andi muri kuona kumhuri ari kubvunza kuti kowe mukwasha wako zvakamira sei. Saka that pressure would then lead musikana kuti angoti shamwarika kuti tingo ease this pressure mari ngatiwa. So all those factors come into play. All right. Thank you so much. Aiwa, tinoda kutarisa zvikonzero ndezvipi zviri kutaurwa nevanhu kana vafunga kukweretisana mari idzi. Yeah, iyo inyaya yema-economic hardships, I think it's playing a big part. Pakuti mukomana anogona kunge achitori ari kuzamawo but hazvisi kunyatsa kubatana but musikana wawana privilege yekuti mari iripo. It's one of the reasons dzinoita kuti vanhu vadaro. Imwe reason ndeyekuti vasikana musociety vane pressure yekunzi vanotemerwa makore ekunzi ukange wasvika kana kuti ku27 wakurisa. Ndorangarira baba wangu inini when I was 25 ndichiri kupedzisa chimwe chikoro chandaita vaingonzi pese pavasanganikwa nawo ndiwezve kuti kana tobata vazukuru unenge uchisvusvudzira maheta magauni makepa aya kuti iwo uchasvusvudzira heti dzedzidzo idzi vana vako havadi kuroorwa. At 25 for some of them it was too late for me and my sister to marry, to get married. Saka pressure iyoyo inowanika muma-communities, mumachechi momu nemumaraini momu. Vana mai vanotanga kutaura hounoti wakurisa andi pano ane advice yake. So it's one reason yekuti musikana anogona kungozoti chirege ndichipa munhu uyu mari anditore ndite sei ndiende. Those are some of the reasons. Mwedzera ipapo sinyoro vabereki chaivo vabereki vemusikana vanogona kutoisa musikana pressure yekuti ndinde nemari. Pamwe vakandidzidzisa ndava graduate ndava mukomana ndikavaudza kuti ndava nomukomana arinoitei ndo first question akaenda kuchikoro here ndiri doctor zvangu ndiri kuwana mazakwatira angu emari ivo vari kutotarisira kuti mukwasha achauya anofanira kuya ane bhegi rakadinai rakasimba rakapfuura remwana wedu. Inini ndasangana zvangu newandinodanana naye ane maybe basawo rake risiri kumupa yakawanda asi mazirudo tichitowirirana kwete zvekuti
ndototamba zviya ndotoziva kuti blazava vakauya ne500 yavari kuti vaunganidza pa6 months ika hazvibudi zvakadini marriage haidi haibudi haga muchigwi saka mota yari kutodhiraivha ndeyangu ini musikana ichiapartment pamwe ndinda kutobetserawo kumuprusa apo ndichimupa zvimwe zvirenti kuti aonekere maoutfits masuits ari kuuya nawo kuchechi ndini ndiri kutodini ndiri kukavhaoka kuti kana auya kuchechi auya akadii zviri nani saka ndenchitoziva kuti kuna baba vanguku plus havasvikava ne500 US yavapedza gore vachiunganidzai chirega ndichitodini ndichitotopa nditojega kuti allright chioo 10,000 iuye iri 10.5 ndokuti zvidini ndokuti tisvikiketitanga kutaura otherwise ndeyeviwo I appreciate effort yawaisako mukomana wangu but hakusvikike hakutangike ende sure unenge uchitoziva mubereki wako kuti aiyo 500 hatitangi kutaura I think chimwe chikonzero sinyoro chinogona kuva a reflection ye a broken or fractured or I don't know maybe crippled family system kana kuti ameno challenge inogona kunge iriko kumhuri kuri kubva mukomana nekuda kwekuti indinorangarira kuti patata kuronga nyaya idzodzidzi vana baba vakandidaidza vana baba mudiki vakati ndo nyaya iri kutaurwa nemwana mubvunzo mukuru wanga uri kuti unei you know mubvunzo wavo mukuru wedare iroro musi iwoyo nderekuti unei waunganidza chii vanoda kuti uvagutse ivo vanyatsa kuona kuti I think inosvika inokwanisa kumiririra zita remhuri yedu kwaari kuenda uko then ndataura vakatarisana vakati I think mwana aedza ndokuchizoona ivo achitsunurwa kuti zvikwama zvani zvavo kuti aiwa waedza mwana chiwedzerawo apa saka ndiri kuona kuti kana tasvika pasituation yekuti mukomana ari kudumbirwa zvakadaro zvinogona kuva a reflection futi yekuti something could have happened kumhuri yake yaari kubva nekuti haifanira kusvika pakadaro. Nikatarisa Genesis chapter 24 inotaura panapa then the servant left verse 10 servant yaAbraham ari kuenda kunoroora Rebecca then the servant left taking with him 10 of his master's camels loaded with all kinds of goods things from his master. He set up, 10 camels. And this is what capacity camel 1 inotakura zvakareba sei. But there were 10 of them loaded to capacity. Saka apa ndibaba ari kusapota mwana wani wavo. Saka tisiri kuti vana baba ndo vanofanira kuroorera vana. Asi tiri kuti at least saka chimwe chikonzero chinogona kuti mukomana asvike pasituation anogona nga asina that family support kana kuti something has happened chakadisrupta background yake kumhuri ndosaka ari musituation kuti kumhuri uko hakuna kaspirit kemukombera benzi kunziko mwana afunga chakanaka munhu wese otodenwa oita manyawe anotyisa kusapota mwana uya. All right. Thank you so much. Ma'am Sarah, you wanted to say something? I think itori nyaya yakakosha yasumudzwa nagono yekutoti zveshuwa kune vamwe because tikatarisa kare vanhu vaita konde yekutonoroora kuti panei but ike zvino unototanha ugwa vanotouya vacho kunoroora newe vanenge vachitodawo mari futi yekuti vauyeko. Vanhu havachisina that collectiveness kuti vaite konde plus nenyaya yemabroken families iyi umwe mukomana anenge akangomira ari 1 mumhuri uchitozivewo semusikana kuti shuwa mukomana wangu angori 1 angori umwe chete inini ndikasatomubetsera hapana umwe anogona kumujega kana kumubetsera saka ndo pandinozoita decision not nekuti ndiri lusi kana nekuti ndaona kuti ndanonokegwa or anything but ndiri kutobva from a genuine point of view kuti ndikasabetsera baba ava vangori ngirikini zitoga vakangomira
voga ini zvokwadi ivo vanorarama upenyu vachitambura asi ndinenge ndaluza the love of my life saka ndo pandinoti regai nditewo zvegombera pamwewo nemukomana wangu tione kuti tafambisa upenyu hwedu zvakadi zvakanaka. Challenge inozouya pandataura paya sinyoro kuti umwe uyu akasa appreciate the level of effort yandaisa the respect yandaisa nekumupa mari the genuineness yandaisa pakuita this sacrifice yekuti iye amirewo semurume pane vamwe varume ndo panozotambudza manje kana kaita 10 around tafamba gwendo gwemereji kunodaiwo uku ozocheuka manje wonditi haiwa ndakunoroora umwe because iwewe handina kukuroora ndo panozoita dambudziko. But kana wangowana murume ane njere dzakakwana murume anoappreciate effort yakaiswa nemusikana wake kuti vafome the foundation of marriage ino handioni chakashata. Amoni chakashata. All right. Thank you so much. Ndichiri kurangarira iyo nyaya yezvinorema pakuroora kuti iko mukwasha auya nasekuru nanani auya zvino aibva kumhuri yanga isina kunyasomira zvakanaka ndo vaya vana mutabvunda vaya zvino hazvina kumira zvakanaka atatarika zvikanzi mwana wedu wamuda here zvikanzi shuwa tamuda zvikanzi isa 1500 apa ivo ndo yavanga vatori nayo yes yaiswa because yanga yanzi it's not negotiable hainegotiatwe isa apa titange kuona kuti tingaita sei tikupe mwana wedu kana kutoregera 1.5 nichibva yakolektwa zvikanzi dare rapera tozosangana musi wa25 December tichikuudza kuti iko wobva nemukadzi here kana kuti mochata here kana kuti modini sure 25 December yakasvika to cut the long story short hanzi akaona musha wakazara mota dzemhando yepamusoro dzemavhiri kumusana vhiri padumbu mota huru dziya dzine zvipfuva zvisingakasike kukosora dzisingaite mabayo dziya ndo dzadziripo akashamisika kuti wakomana kwakanaka here tafura bvu ndiro yaiswa apa zvikanzi mukwasha 1.5 iya tinoda kutenda ndo yaunganidza vana bamukuru ndo yanga iri yefuyo yaunganidza dare rese iri iwo wanga uyo neka $100 kekuti pamwewo pangazodowo kunziwo tinganzi zvikanzi saka ngatichitanga basa redu toda kutenda zvauya kunodai payakazopera nyaya iyi murume uyu aifenwa kudai kufenwa nzara chimuka zvinoitika chimuka atitasa yes gono pari kutobuda zvimwe zvikonzero zvakaita sekuti societal expectations kuti vanhu vanobvunzana kuti mazuva ano kuri kuchajwa mari at any time vanhu vanobvunzana kuti mazuva ano iri kutambira iri kurenja popiwa range you know izvozvo saka zvinobva zvabatana nekuti maybe inini sesatezvara handisiri kuconsider mukwasha wangu nesituation yake nekuda kwokuti zvinogona kuona kuti commitment munhu anogona kunge anayo but achiexpressa nenzira yakasiyana nemumwe mukwasha wandiinayo nekuti capacity yavo yakadini yakasiyana saka maybe society kuti vanhu vazonzwe kuti mwana akaenda ne1.5 community inogona kuti indogona kunge ndazvitambira but community inogona kuzviramba you see and then kuti kune rumwe rutivi zvikazonyanya futi kureruka zvinogona kuita musikana anogona futi kunetseka nazvo kana kuti vanogona kutonetseka tinogona kunga futi tiri kucreata challenge pamberi nekuti panogona kunga pasitorina capacity zvachose yekuti in the case of incapacitation yeuyu mukunda my daughter
Zvinogona kureva kuti mumba umu matopinda pfumupfumu. Capacity chaiyo yekutorarama mumba umu hapana. Saka agono munenge manyanyisa kudzamisa demo renyu. Because gono manobata kamagetsi ari mberi uko futi. Aita tisati tabata but tarisai pakutozipaka moto. Because pari kudzimberi uko mwana uyo ari kuenda capacity mukwasha hana idishuwa onyaso pfunya pachisero chekuti ini munondiziva kuti handina handiti muri kuona adaro ombva atoti bvu zvombva zvatongoperera ipapo ndiri kuona sekuti iko zvinozonetsa futi mangwana zvinozonetsa futi mangwana saka thank you for that point but mubvunzo wandinawo inini ndiwe kuti iko gono tibatsirei ndapa umwe wangu mari nerweseri ende musociety tafura yekupanana mari hapana cultural ndingirikiri setup yedu haina that gap yekuti tipanane mari tiri tu kana kuti titsvage tete wekuti ndiri kumupawo mari kana kuti aiwa hapana pekuzviitira izvozvo zvinoreva kuti kana muchipanana nekukweretesana ndizvekunziko nerweseri mawirirana muri tu but chimbonyatsotarisa imberi zvinopera zvakanaka here kana mukomana akwereteswa nyaya inopera mushe herei zvandinoda kuti tinoda kutarisa maakugarisana sepambouyiwa namai musara vati vapaita mutemarege wengwe tirite zere vapabata ukaparegera but ndo chaipo panopisa mberi uko kwakana muri kuona gomba dema here kana kuti gomba rakachena mberi uko chitibatsira ndanchida kuti makomba matema anotonyanya kumberi nekuti panozouya matambudziko emumarriage kana nekugarisana nekufamba kwenguva pane zvimwe zvinhu zvinongoitika zvinogona kusaavoidika zvakafanana nekuti panogona kuzosvika nguva yekuti mudzimai pamwe aona vari nani kubasa kuya kwaanoshanda anogona kutanga kushora murume waye kuti after all I think ndakaita an impulsive decision yekubatsira munhu wekuti andiroore because the essence yelobola yayo panenge pasina kuda kuri kungoita kuti zvifambe zviende but essence iyoyo ikashayikwa ine bearing paupenyu hwemangwana baba ivavo kana confidence chaidzo vanenge vakashinga baba ivavo pane pangu pandanchiverenga imwe write-up wakashinga imwe write-up yanga ichiti hakuna murume anobvuma murume pavarume anobvuma kuti musikana wake amubetsere kumupa mari yekunorora because zvinotomuita mbwende pane vamwe varume mumwe wanga achinyorawo saka muchiona kuti culture yedu manje pane pazvinongozozivikanwa kuti vanyamazana vakapuwa mari nemudzimai izvozvo izvo it's a problem of a lifetime sainda ndichifunga kuti handizive kuti vakomana vangabetsereke sei vapamazera ekuroora but zvisiri kunyatsobatana kuti tovaadvisa kuti chii kuti imbomira a little longer iri pamwe akutsva munhu hatizivi kana kuti tomuti support system yekumba futi pamwe kwaanobva hapana tomuti kudini because zvine matambudziko akakura zvinogona kubva kumudzimai weya ambobatsira nemwoyo wakanaka pamwe azoadvaiswa nevamwe kuti kujaidza munhu womuti ukamupa mari yekukuroora zvino uri kumuchengeta vakadzi vane way of firing each other apuka azonzi agomanje ouya kumba kuya akunongedzera munhu uyu akurwawozve mwari akamusikoka igo iya iripo yakupanirwa pasi ari kudzwanzi kuti undiroorewo ndiuye pano actually anenge kutofamba achiudza vanhu kuti hanzvadzi yenyu hamuna zvamunonditaurira imi hanzvadzi yenyu hamundiudze muno mumusha inini ndakauya ndega munomu anoti uri kurerezwa nzi mufunga kuti aiwanepi 10,000 jokoniya ndindakamupa ende zvichitove neproof yekuti chi akapa because upa anenge apa ane vaakaudzawo kuti mufesi ndazodii ndazomubatsira zvakuchinetsa manje saka ini ndinoona sekuti panogona kunetsa kuti tonyatsopa advice yekuti kudii ndofunga ndosaka dare rino riripo but zvine makomba matema akakura kumberi uko zvokuti munhu anopuwa mari yekuti enda unobvisira mudzimai nemunhu waarida kunobvisira ndoda kupinda makomba ndapi makomba aripo but anogona kusawapo futi inini ndiri kufunga kuti hapana ndofunga kuti hapana chakaipa kuti mukomana abatsirwe kunoro nemusikana kuzviroora amene language yapamushandisa kana kuti hapana chakaipa kuti musikana ape mukomana wake mari yekuzviroora because chekutanga chatofanira kuziva ndechekuti chero akazviroora mukomana
akandora musikana haisiyo guarantee yekuti vanhu havachanetsani marriage ndozvatofana kuziva because pano iko kutorora kunoita mukomana ikoko seyabvisa 10,000 kana atoauko maybe akadonza kapu unonzi saka kao ndakakubvisira 10,000 ka saka nobhola inogona futi wakuputsa makapu emba mangu even saka abuse inogona kutobva futi ipapo saka it's not a guarantee yekuti whether pfuma yabva kumukomana kana kuti yabva kumusikana haisi guarantee yekuti chava nesuccessful marriage saka ini ndinofunga kutiko as long as paine good motive as long as the motive is right musikana akapa mukomana wake mari kuti chamwari kapanapa tikufanira kururana watowirirana kana akamupa mari handifunga kuti pane problem because to be honest with you a marriage yakuti musikana apa mukomana mari inogona kusucceed a marriage yekuti mukomana arora musikana yotogona futi kudi kutoparara saka it's both the ways. Alright, maita nyati sorry senior nachida vataura nyaya yeabuse yekuti munhu mukomana anogona kungabhadharira musikana still pane mukana wekuita abuse it's the same thing elder sendasaka ndiri kuti uyo anogona kungozokuabusirawo mari yake yaakakupa the most important thing is the motive but kwakarerekera abuse kwakakura ndeukuku kwekuti rotinapa edward mari yekunoroora kwakanyanya ikokoko kurerekera makomba eabuse munoziva kuti nini I always cherish I have a very personal experience when I was final year kuchikoro my wife helped me. Okay. I'm telling you the truth and my wife and I always cherish her for that. I will never remember that gesture because I was supposed to drop out from school but she chipped in and she helped me. So everything that I do, to me she's a treasure. You see. So and that's the same thing that can even happen if the girl gets a fair-minded husband. Exactly. It can happen even to a man. Mirai varume. Apa ndachida kuti iko mutarisiro wambirai makadai. Kune munhu ari kutarisirwa nesociety. From the beginning, even in the Hebrew culture, biblical culture, kune munhu anotarisirwa kunzi aroore munhu handiti muri kuona oregera handiti muri kuona otadza obatsirwa nemunhu asingatarisirwa kuti aroore handiti ndizvere munoda kuzvifananidza here nekubatsirana mari dzekuchikoro handisi kuzvifananidza ndibatei zvakanaka kuti mundibate zvakanaka inini ndiri kuti sinyora kana time yekuti musikana aroorwe nemukomana aroore yasvika mukomana asina mari musikana aine mari waita agreements remember we are talking about two consenting adults. Garisakangane pfungwa yo. These are two consenting adults. Wawirirana just like any other agreement that we do. Wopinda wa marriage, wawirirana zwawirirana, wapanda ma agreements zao, wopinda marriage. Church not as ogara. All right. Honestly. Yes. All right. No, tinotenda chose because inzwai varume. Kana tichitaura nyaya panapa, kana tichitsenga matoo haya. Ngatitaurei tichitaura tichitariso history yekuti iko vari kugarisana here vakada vakaitirana izvozvo handiti muri kuona kwete kuti tideclare kuti vanogona kungogarisana handiti muri kuona ngatitarisei kumashure kuti iko kune vatinoziva kune shamwari dzedu dzakaroorwa nedzevakawanana tinazvo vakatipoteredza ni tete wekwakati newakwakati paukama imi muri kuona kuti iko tingati here zvinhu zvinozongoita muchechetere ipo papananwa mari mukomana apiwa mari chero mukomana akaroora zvinhu hazviite futi muchechetere aiwa muri kuti iko chero imi muri kutaura pamberi ka isi tiri kutaura mumashure handiti muri kuona hatibvumire pana alright ngatimodzwayo maputi thank you for your point nyati hamuna kumira muzviro alright Dr. Maputi haasi makomba it's actually a minefield
Okay. Haibakomba. Inotoda kutotraverswa wakangwara. Alright. Before taenda kumberi. And the minefield hazvirei kuti zvese zvaputika kazvimambaira zvazvo kana zvisina kutsikwa. Zvatozotsikwa. Before tatosvika ikokoka kune rimwe minefield riripo kauri rimwe gomba kune vakapuwa mari dzekuti vaikuzorora havana kuenda kunoroora kwa agreement yaitwa munhu akatambidzwa mari musikana akasanoenda kumusha akanomiririra munhu haana kuya even mari apuwa saka issue yemotive yatiri kutaura ikai motive haingomezheki isi love pane vanoimba vachiti love is a beautiful thing and a brand new love is like a toy. Every time you want to touch it and so on, and in that time unogona kuita decision yauri kufunga kuti his motive is good yanditika otozonati but motive yacho yaramba saka issue yemotive yamatara wanyamazana that's where I wanted to just come in and say kuti measurement yemotive ndo inonetsa manje kuti titi taona kuti motive yake yakanaka wairiona riripo inyaya yekuti rinokuisa I remember when I wanted to marry I think I had to spend months zvenyama ndombosiya kwakutongodya sadza nemuriwo kuti ikwane now kuti uende paexperience yaye uri kutomuda munhu haungoiti experience yaye kana usingamudi kana usingamudi unopedza kuti aiwa ndingasiyane nazvo handiti saka motive has to be measured somewhere somehow that's why rora riripo saka iyi minefield iyi I think kuti it's literally a minefield yekuti musikana angadecide kuti ari kupa munhu mari ane a lot of things zvaasiri kuziva zvichagona kuputika pamberi zvaanofanira kungwarira that's what I think. Thank you so much. Regerai gonoambobata. Regerai gonoambobata. Panotaurwa kanyaya kekamwe kakomana kanga kakatarisa kakuni manga mine maifana kubuda butterfly. So kakatarisa for hours kakomana kaida kuona kuti rinombobuda sei. Kakaona paine kamuromo kadukuduku kekakuni. Kachipfakanyika kachiratidza kushupika kakomana kakabatikana kakati yanetseka paanotsvaga chakatsvaga kunocheka kuwedzera kamuromo kekakuni kuti kubuda kuwe easy kubuda kwakawa easy but that butterfly never flew nekuti vanoziva vanoti parinenge richisqueeza paya pane mafluids ari mumawings anofanira kubuda anofanira kusqueezwa out neprocess saka akazobuda arimo so the wings are heavy so it's crippled for life saka zvinogona kuda kunotorerana in some cases nezvatiri kutaura panapa kuti hongu tataurirana tiri tu tikanzwisisana but there are chances of crippling this butterfly yemarriage yedu zvinokwanisa kuitika nekuda kwokuti avazi vose vanozova reasonable kuti kana mawirirana kuti mari ichadzoka avazi vose vanozoidzosa nekuda kwokuti upenyu pane macommitments achatozouya vana vakuchikoro muri kuda kuvaka saka vanenge achitokupa mareasons anobatika kuti mari yacho uda kuti ibve kupi iyi payslip handiti ndiyo iyi mari inongopinda maakaunti uda kuti ibve kupi uye ari kutaura sapressure yekuti ko mari yangu kutaura kuti inobvepi hausi kuona here kuti tiri kuvaka and so saka hazvizo zvino zvine zvirimo mazviri zvinenge zvinonoti mbichana ndofunga ndo point iri kuburitswa nagono because roraka it's like you are demanding a man to be a man if you give an excuse to a man kuti iko you can't be a man and still it's okay hondo dzinozoda kurwiwa mberi ukoko hadzinogona kunetsa ndofunga ndo point iri kubudapo maichinengo ndachida kuti dr wambopfuura nepana Genesis chapter 24 muchiona Isaac achinotsvakirwa mudzimai nababa vake vakatuma muranda akaenda nditi with magoodies ese akaenda if you also go to Genesis chapter 29 tinoona Jacob akupi kwaLaban achishandira mudzimai in the context yeshoko raMwari and in many cultures
I mean zviri contextual to this platform ndezvekuti roora rinobva kumunhurume handiti ini ndinoona sekuti sezviri kutaura doctor kuti if we cripple the butterfly zvichazotinetsa. Ngatitorei scenario yekuti munhu apiwa 10,000 yekunoroora iye aine 500 soon after the marriage who is going to take care of the family? It's the woman again. Ndizvoka because we have picked him tikaita setamubatsira tikamukanda muresponsibility yaakonewa ichiri diki ezvino yatokura yaane mhuri. Ndiri kuona sekuti matambudziko anotowanda and kana zvadaro manje ndo pachazotanga futi kuti kune vazhinji zvichatanga kuzonetsa kuti after all ndini ndinokuchengeta, after all ndini ndakakupa mari yekunondiroora, after all and that marriage that guy will never enjoy that marriage. You will never enjoy. And ndakamboona kumushow kwedu fanika zvataurwa naGono ukaintrodusa nyaya yekuti iko wauda kuroora. Pane sekuru wangu waiti iko right mwana ndo zvaataura izvi vanhu vaenda pauri kugara pacho ndo paitirwa dare racho. Okay. Zonzi right isa matrauzi apa woisa magumbeze apa woisa masutu apa vaingomezha nehembe chete. Okay. Saka ukaisa matrauzi ako 4 masutu ako 2 masheti nezvakati zvikangorongwa zvakadai so then dare robva ragara pasi kuti iko chimbomira kana kuti iko it's okay. Tinoenda tese because vaiti hatiendeswe kumahumbwe. Handiti muri kuona navo zvaitirwe iko izvozvo imbotibatsira. Ndoda kudzoka pane zvataurwa padare pano kuti zvinonetsa kana tichine measurement yekuva baba tichivamhezha nechavakabata mumaoko. Ndinogona kuita murume wangu inini mukomana watiri kutohwisisana zvekuti kunyangwe asina mari he's willing to step up as a man patinoroorana pamba achiitawo mabasa achimhanya-mhanya achiitawo zvimwe zvinoitwawo pamba akatsvaira akadii achimeka shuwa kuti pamba pari comfortable chero asina mari. Ini ndiri kubasa kana tikamisa definition yedu panyaya yekuti murume munhu ane mari ndo patinodzoka panyaya idzi. But tikati isusu murume marriage inogona kumira nevanhu vaviri vanogona kushandira marriage yavo kana tikaita decision yedu yekuti zveshuwa society ichiri kuti murume ngauye nemari ndo pandiri kutaura paya kuti ngatidzokerei pakuti tinoda kucreaterwa tafura which will make it easier. Nemhaka yezvambotaurwa kuti society yati chinjei shuwa mwana musikana ane mari yake awana a genuine love story asi tiri kutoti usaroorwa ne genuine love story nemhaka yekuti zvinonyadzisa nemhaka yekuti murume wako hana mari. Isusu tiri kuti a genuine love story should not be prevented nekuti pashayikwa mari kumukomana but if I can chip in why not tova ne genuine love story tofamba hedu zvemumarriage medu chero mumba macho ndikanosapota inini 150 iye achunza 2% but pane here zvimwe zvanokwanisa kuita mumba zvinoita kuti asimudze 2% yake to 100%. Thank you so much. Maita henyu rangarireka kuti iko ngatichi baba ukaima papiro yedu tichienda pakunoisunga. Yes. Ndiri kuti culture yedu is okay kuti murume anoroora but ndiri kuti ngatisaite kuti culture yedu iite a prison inotadzisa progress. Inini I don't mind chimwana wangu inini akauya kwandiri akachidhedhi ndauda kuroorwa but mukomana wangu uyu haana mari. The guy is a Christian of which maybe isusu kuchisabata tinoti anofanira kuroorwa muchechi handiti aona mukomana wake kuchechi they have agreed otaura kuti mukomana wangu haana mari dhedhi perhaps ndichatomubatsira kuti mundibvisire pfuma. I don't mind. Handi muri kuona because mukomana andori genuine and vari kudanana why should I stand between love yemwana wangu even progress yemwana wangu. Handi muri kuona saka issue iyi ngasatendere kuti culture yedu iblock progress because at the end of the day otibvunze question ndekuti ndezvipi zviri nane kuti mwana wedu musikana abatsire hake mukomana kuroora kana kuti atizire kana kuti amitiswe kana kuti asaroorwe. Saka muri kuona maoptions aripo acho kuti aiwa muri kunzwa nyaya yatiri kutaura nyatika haisi yekuti iko zviri right here kana kuti hazvisi right.
handiyo pane nyaya tiri kungoti ndedzipiko dziri kusunga mbira dzakondo razviita izvozvo izvo hapana ini ndiri kuti aiwa tiri mubvunzo hamuna kuunzwa nyati ndati dare harisi kuti zviri right here kana kuti hazvisi right kuti musikana abetsere mukomana but tiri kuda kuita explore kuti ndeapi matambudziko ari kuwanikwa nevanhu vaita izvozvo handiti muri kuona nayo cheripo the rightness or the wrongness of the issue well it's debatable we cannot predict a problem marriage based on kuti abvisa pfuma ndiani we are not even predicting tiri kutotarisa zvakatoitika kudhara handiti muri kuona mirandipezekata mukomana akabvisa pfuma yake divorce inogona kuuya based on what happened in the past tinotorera madivorce cases hobho makosi akaremerwa yevanhu vari kubvisa pfuma yevanhu vari kurambana mukomana ariye akabvisa chi pfuma 10,000 similarly musikana akabvisa pfuma divorce inogona kudii saka it can go either way but of course my challenge is in our culture but ndikufunga kuti kana vanhu vawirirana vari progressive if they are progressive people genuine people wawirirana hapafani kuita problem and hatigoni kurambidza musikana nekumulebla just because abvisiwa because chero vacho wabvisa urongorambana I think it's not that simple it's not that simple yes thank you nekuda kwekuti dai zvanga zviri that easy kuva progressive and so on isusu mind you tinorarama in a high context culture izvi zvinoshanda izvi kana muri kuma-low context cultures kuvarunguku ndo vanongoti vanosangana over a meal zvonzi asaka ndiyoyo zvatoita vochinjana maring zvatopera society kana kuti culture yakaisa chacho chinonzi lobola ichi chinotouya chine materms and conditions acho anoapply dai kuri kuti tiri kuchigarira kuchikoro yezvino isusu koti yakabvisa legally you can be married without lobola in the high context culture that is intellectual and academic kuti unozvitaurire uende kuchitomborwizi uti koti yakati vanokuti what are you talking about mwana wekoti here hasi kutaura mwana wekoti tutaura mwana wepano aiwa koti ngaichiita kamwana wayo handinorodza ichidaro saka tiri kuti izvi zviri kutaurwa izvi kaizvi zvinoda kuti tizive kuti machallenges hazvingobvi pakuti hanzi vanhu ava they are two consenting adults we live in a high context culture kana imi matoona kuti muri two consenting adults and whatever and hazvina kana problem bvirai matobvisa zvekuroorana zvacho nekuti you are subscribing to a platform inotori nematerms and conditions ayo according to society yacho yakaita kuti panzi kuroorana uku ndimi here madecide kuti kunoroorana kana kuti muri kusubscribe kuplatform yakatemawo gariri yatoona kuti zvinoitika saka tiri kuti isusu imi munogona nga muri kunzwanana machallenges anogona kuuya anogona kubva to the surrounding ecosystem that you are functioning within. You are not immune to what happens within that ecosystem. Unless matoti mimi, hazina nebasa rese, we don't even subscribe to that platform, which creates other dynamics. Ekuti, vanengo wachiona wachiti, vari kubika mapoto. Vane zita razvo. Ima handi munozviti tiri kubika mapoto. As system ya mutori. Saka tiri kuti isusu haugoni kuti hanzi hatatonzwana nazvo na problem. It's not that easy. Because we are in a society function in a particular way. Iyi inenge yatoita an anomaly. Yatoitika apa. Right, but it's not that simple. All right, thank you so much. Tanga tichida kuti iko nyaya yedu iyi kuti tiisunge zvakaiswa kunaka. Padare rino iri vedwe nhasi hatina kukurukura kunaka kana kushata kwezvinhu izvi, but takurukura zvinetso nezviwanikwa zviri kuwanikwa nevambozviita. Handiti muri kuona nayo icho iripo. Hatisi kuda kuenda pakuti iko what's wrong about it. Aiwa, because the wrongness of it or the goodness of it is debatable. Handiti muri kuona nayo icho iripo. But isusu nhasi tichida kuti tikurukure kana kuti takurukura
ishu yekuti iko vanhu vari kupanana here dzimari, musikana achijusa roora yake. Handiti muri kuona tikaona kuti zviri kuita seizvi zviri kuitika. Chechipiri chatazoona ndechekuti iko ndapiko matambudziko anowanikwa in that context. Handiti ndizvo here? Tikaona kuti iko munhu anogona kuregera kudzoserwa mari yani yake. Munhu anogona kutaura kuti iko after all inini ndini ndakakuita sei, ndakatozviroora. Handiti ndizvo here? Zvino matambudziko ari kuwanikwa nevanhu. Handiti muri kuona? Kunyange mukomanawo abvisa mari anogona kutaura kuti ndini ndakakuroora panapa, hapana chaunoita sei chaunotaura. But isusu tatiri kudivi rekuti iko zvinowanikwa here, ndapi matambudziko aripo ari kuwanikwa. Handiti ndizvo here vana vaMwari? Thank you so much. Kana nyaya iyi ichida part 2, I think we are going to discuss part 2, but because of our time tanga tichida kuti iko musati mabvisirana, musati mawirirana, musangoti tisu tiri kudanana, muchasvikorarama nevanhu. Ende kune machallenges amunogona kusangana nawo mberi. Anogona kuve zvinhu zvacho zvogona kunge zviri positive, maissues amunosangana nawo zvogona kunge zviri positive, zvimwe zvacho zviri negative. You need to be prepared to face those things mukati memuchato wenyu. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira paChirongwa Family Matters. God bless you. God be with you. Parijino hatingazviwisise, dakara taona Jesu ungetashingirira. Kare kare dufunamo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo. Parijino hatingazviwisise, dakara taona Jesu ungetashingirira. Kare kare dufunamo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo. Tenzi wedu ouya nembiri, taimbiri takunda. Zvatinotoshingaira sekunge muvengi wokunda, tenzi chitirirei. Kare kare kuchema marwadzo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo. Mambo wedu zvatinotoshingaira sekunge muvengi wokunda, tenzi chitirwirei. Kare kare kuchema marwadzo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo.